Masangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi kana chinge ndatouya kudai so tichitefenura tiri paKulian kune ma-updates akawanda amunenge muchida kunzwa kuti zvakazofamba sei, ende ndaona kuti vanhu vakazhinji vanonyatsobvunza kuti Kulian tirikukumbira kuti nyaya yaNyokayemabhunu ijeke tinyatsonzwisa. Ndikuziva kuti vanhu veZimbabwe vakuita kakurasika papi iko zvinezvi. So nhasi ndangodecide kuti regedza ndingoya ndiite se ndi-explain nemi. Nyaya yaComrade Nyokayemabhunu yakanzoni ichadzokera mucourt musi wa 20 August. Reason yakaita kuti zvizosvika ipapo ndezvekuti the state yeyo yakataura kuti haisati ya ready kuti inoningirana nenyaya iyoyo, ida kutanga yanoonekwa docket racho rinoenda nekuna Minister of Justice and Correctional Services kuti vaone kuti zvoni iri worthy here nyaya yacho kuti iende ku-extradition kana kuti kunenge kuri kuwesta ma-resources estate. Murikuona ndo pakanonetsa, ndo pari kunoningirana nyaya yacho padotanga paonekwa kana iye achinge azoona kuti iri worthy kana kuti haisi worthy nyaya yacho iyoyo, ndipo paichauya kuma-magistrate obva vaudzwa kuti right iyi nyaya iyi iri worthy kana kuti haisi, then poya ma-state lawyers vanouya vopresenta nyaya yacho kukunda ningirikini vosangana pakati kobva kwauya ma-defense lawyers ndo vanouya vachizotaura kuti kunenge kwakudhonzerana kuti aiwa no hazvisiri izvo chinchi. I think munonyatsonzwisa process yecourt mashandiro azvinonyatsoitwa, but iko zvinezvi zvizhinji zvaitika so far. To be very honest with you, pari kuiswa effort, vanhu vari kutry by all means, and especially on the issue of my lawyers. I understand kuti vanhu vazhinji vamwe vakutaka kuti rasikei, vamwe vari kufunga kuti pamwe nyaya yacho yakatoningirikana yakatodzima. Pari kudiwa mari zvechokwadi ichiri kudiwa, ende mari yacho iri kudiwa painvoice yacho iyoyo it's 65,000. Malawyers aya ndo vaimboita kuma-previous ninginanga aripo pavaiita ma-court session. So pane mari dzema-appearance, lawyer anoda mari kuti aende pacourt anoda mari achiningirina achifambira nyaya dzacho idzodzo. So far chikwereti chiripo chiri kunyatsodiwa. Chandiri kuziva zvangu inini handizivi kana pane chimwe pari kutarisirwa pari kudiwa zve 65,000 ndo mari iri kudiwa. Mari yandiri kutaura iri mumarands. I understand kuti vanhu vakawanda munozobvunza since nyaya iri kuti kuSouth Africa kunoshanda anonzi marands, saka munokwanisa kutranslate ikokoko moona kuti inoenda pamari, makanorova macalculations enyu zvakanaka ikokoko. Kuno kuti kuweka tiri kuona 65,000 rands ndo mari iri kudiwa kuti inokava. Mari idzi inyaya dzekuti maloya vakaenda before kutonde chikwereti kudhara nepavachazoenda futi ndo mari dzine dziripo. So pakaitwa GoFundMe because last time nyaya dzemari dzakanetsa, ende nyaya dzemari dzakatozoita kuti vanhu vakawanda vapesane. I think I always tell you guys kuti mari inovenganisa vanhu. So kana vanhu muripo pakuti muda kubatsira, idzo nhamba dzandaisa dzemaloya idzo munotora nhamba idzodzo, account number idzodzi dzese idzo munongonyatsotora zvakanaka, rwai kana screenshot to those who want to help. And on the issue of his family, I understand kuti vanhu vakawanda vadonyatsodzwisisa. To be very honest, vanhu pakaongorwa paoneka kuti vanhu havasi kunyatsoningirikina, kutori negap zvechokwadi. Nyaya dzerendi dzamainzwa dziya kuti rendi atori ma1 chikafu ma1 ichokwadi muri yeZimbabwe. But I understand kuti vanhu vazhinji vanenge vachida kubatsira direct kuti voita sei vonobatsira family yacho, because ndoziva kuti tese tinenge tine nikina yakasiyana-siyana. I will connect you naComrade Stole, then motaura naye kokoko kana kuti anyone else anenge ari close to the family. Inini personally I don't have number dza madam wacho, personally I don't have, so it's like munongogara makaningirikina ipapa. But what I want kana kuti chandiri kuda kutarisira kuti chiitike ndechekuti Comrade Nyoka vabude mukati. I think pane nguva ende vazhinji munonyatsonzwisisa pain yacho, maitikira zvakaita matangira acho nekwayave nyaya yacho. I understand kune vamwe vari kubuda vari kufambisa matheories avo kuti isusu takazodai takazonodidi. I think makanzwa panapa ndichibvunza vamwe vacho kuti dhanzi takaenda takanomukumbirira kuti azenge abude, ende ndakabvunza ma-questions maibvunza chacho aise makanditi Kulian enda unobvunza munhu kuti ma-questions akadai wakakumbira kunani, wakakumbira chabuda rini, ende wakakumbirira nyaya yechi. Saka zvoreva here kuti kana wakumbirira haachatongwe kukoti kana akungobudiswa ka1 what exactly zvamakaita, ende kana wakakumbira uri kuedza here kutaura kuti zvoni iwewe vanhu
South African court vari kushandiswa nevanhu vacho vakamusungisa vanhu veZANU-PF chinchi zvese izvozvo ndakazvibvunza ende mibvunzo yacho maansa acho hameno kana akapindurika zvamakanzwisisa but munokwanisa kuiona makatarisa pane mudescription yangu makangotarisa kanzi nyoka release date munoiona iri ipapo ndichibvunza mibvunzo yese iyoyo zvinenge kunzwisisika kana kuti kakusanzwisisika it's up to you. Inini ndakatorwa pangu ndikatopedza right. On the other hand kune vamwe vanhu vari kucomplaina zvekare kuti nyaya yakunetsa yakunonoka malawyers acho chichi and this guys munhu wese akatonzi anofanira kucontribute chiri kudiwa kuti munhu abude even kana uri ng'anga do something, uri muprofita do something, uri kwauri koko record a video uchitiratidza. And I think I have been asking vanhu vakawanda vanozviti ng'anga kana maprofita musaswere muchimbozombotiti parodiwa chakati iwo chingondipinzira direct number dzangu I always give you ungoti client ndiri kutoti Nyokayemabhunu abude izvezvi 3 hours dzinedzi akutobuda do it. I want to see something. Sendai even kaklipi kusazotibvunza kuti zvinoda process yacho inoda ita process yacho uri kwauri ikoko because a lot of people vakambotry kuuya tikada kutry kuti tinhingirikine it's like hapana pekuti tingazoramba tichiconnecta kuti nyika yese yoramba ichingokumbira nhamba dzehama dzacho hazvibude picture kanaka but kana iwo nenhingiriki dzinoshanda do something, do some magic. Kana uri kurwadziwawo panyaya yacho wobatsira mabatsiriro akasiyana ndakanzwa vamwe vachiti nyaya iyi haitombodiwa namalawyer iyi inotoda kuti pange pachidai so nechiprofita itai chiprofita chacho chiri kudiwa kunzi munhu aita sei abude but panyaya yetimu relegal I think ndanyatsokuisira iyo GoFundMe yakaiswa I can't say GoFundMe, sorry, it's trust account. This one is trust account yakaiswa trust account iyo yekuti munotanga kuisa mari dzacho dzinenge dzichipinda direct kuma lawyers ikoko ende kune vamwe vazhinji vanenge vachida kuzobvisa kuti mari yapinda kana muchifollowa comrade stole zvakanyanya ndichakuisira nhingiriki ravo apa munenge muchinzwa vanenge vachidedzera ma-updates kuti iko zvino zvipani mari yakati inenge yamboiswa bose malawyer vanenge vachitaura kuti izvi kwani mari yakati izvi zvikwani mari yakati mari idzo dzinenge dzichiita sei dzichisvika direct hapasina zviyazvo zvekunzi mari yazombodyiwa yazodai bose vamwe vakazoshandisa mari vakatadza kuzoibudisa vakatadza kuita account for the money kwakubvunzwa kuti ko mari makaishandisa chii vakatadza kana kudaira vakatanga kuramwa it's like zvizhinji zvakaitika iko zvino zvitakunzwa zvimwe zvakawanda kuti umwe akubuda achiti ndakuita zvangu ndakadai umwe ndakuita zvangu ndakadai so which is good because inini chandinoda at the end of the day enemy tikaziva kuti enemy i1 iripo iri kufanira kurwiswa zvakakosha kana muchirwisa gomo mukachera yokati aiwa tichada kuchera tese neapa ndada kuchera ndichibvawo nekuseri uko it's up to you. Chinongodiwa chete at the end of the day kungoziva chinhu chakanangwa chisingazodiwa nje kuti muite kunge munenge mauya kuda kunokanganisa munhu kana kuti kuda kutora advantage kutosumuka kuwana kuraise kama political careers enye because vamwe vacho magara relevance paka pasina makabva matongoijumawo pakuti Nyokayemabhunu atodaiso ipapapa saka that is the reason zvekare makaona inini ndakaona kuti nyaya iyi yanyanya kunetsa every day paringonzi zvazodii it's like pane mazuva makaona tichiramba tichirwa update after update zvadai nhasi zvadai mangwana zvadai but takazoti aiwa regedza tichese timakati ma-updates iwayo so that tosiya vanhu vaka-appoint kuti vakwanise kuita ma-updates and every time I always bring comrade stole here and munogara muchiona ma-updates even vakatosenda ingava in update yacho vanotogara vandipa update iyo ndogara ndatoipuwa isati yabuda ndobva ndaita se tokanda mobva manzwa mese mimi and then kune vanenge vapotswa vanozonzwawo futi kuchannel kwacho kwana Nyokayemabhunu ikoko inozokandwa later so I think ipapo everything is just clear. I hope ndaexplaina zvanzwisiswa nevanhu because nyaya yacho yange iri kutonetsa vanhu vangada kunyazoziva kuti zvapapi zviri kuitika. I understand kuti hasha dzacho dzinenge dziripo dzine vanhu kana pane vanenge vane mibvunzo munokwanisa kubvunza futi ndokwanisa kuzodzoka ndichikuonesai kuti chichaitika but for now before I disappear munoziziva muri Zimbabwe pane one of my tingangoti masawira makuru vari kubatsira vanhu maZimbabweans vese vari muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account zvaizi mazuva ano pane munhu anonzi Owen weEducation Research ndiye one company iri kukwanisa kubatsira maZimbabweans kuregister macompany nekuvhura maFNB business account so zvaunongoita iwe kutora namba dzake wodiala womufonera womubata so zvekuti hauna work permit start permit nyaya dzekare passport yako yo ndo yakushandiswa mazuva ano kuvhura FNB business account. Contact Owen namba ndakuisira apa zvizhinji munozobvunzira ikoko and vazhinji vanoda kubvunza price ka price amuvudzwe nini ndikakudzai price nemachipiro yakaita munoswera
kutotadza makungofona munhu akutadza kurara kana kuti vamwe munozoona kunge zvimwe zvinhu zvisina basa, but kana uri serious unotora nhamba wotaura naye morwa maarrangements. Haunidi onda kwaari, anokuitira ari kwaari koko, but kune vanenge vachida kuenda aiwa makasununguka kumufambira futi moenda moitirwa zvinhu zvenyu muripo, as it's up to you. But ndongoziva kuti sevanhu vanoenda kumabasa ukangombata munhu ari reliable affordable, ukanzwa ini ndasimbisa ziva kuti munhu anenge achita se anenge achita basa rake. Saka garai maitirwa zvinhu zvenyu hama dzadiwa. Company registration yako inouya padoor, bank account, FNB business account yacho inouya futi padoorstep pako, card zvese everything watosoterwa. Saka garai mabata owen. I think ndatopedza nemi pababa.